chingamidzai pano paSly Media TV apo patinokuigirai zvirongwa zvakasiyana-siyana. Asi nhasi tikupai chirongwa chedu chinonzi The Verdict is Yours. Masvondo apfuura takashanya kudare raChief NYAMAROPA kumadziva. Uku kune nyaya yemurume akasvikira Chikomba Chichizunza Nhengo Yesikarudzi mushure mekunge chaita bonde nemudzimai wake. Regai tinzwe zvizere kuti chii chakaitika muzuva iri. Vangu waizidai pamutemo tichingamiza chakanonoka kwavaita tichikumbirana nebaba tichireka kuzisero mazvinoizire nyama yangu yakamira so ndave ndiri pamunda ndichisakura. Kusakura ndakazoda kuti hazvisesi. Saka munda wangu unositecha kuchisvika mukakora. Ndakudzika kwewo. Ndakazopinda musamugano wangu wandogana naye. Ndakasvona vakadzika magamu. Ndakati mabyangu panapa tikapfuura yakanaka ndikufamba kwese vakadzika magamu. Ndobva ndaona ndikati ndaimboisa magamu ndaityira kuti magamu anonzi anouraya munda. Ndakati ndaita semunda wangu ndiuraikwanisi kuusenzesa. Ndicho magamu ndane makore mairi singadzike magamu. Saka ndakatanga kudzika nomunda iwoyo ndichiona munda iwoyo ndikutena ndikupidza nomunda iwoyo. Ndasvika pakati pomunda wacho ndikabva ndabuda kunze ndikabva ndamira ipapo ndikutasa kwandakasi kwandabva. Ndikati zvinyani panapa ndiuraye ndiitasi ndidzike magamu. Ndisati ndatanga kufamba ipapo ndakazvibatsira ndakuta weti. Ndapedza ndakati ndifambe ndobva ndakanzwa bob bob ndikucheuka ndikuona ngaanyamurwa vari nechomumini. Bobo mira ndovapamidza kuti bobo mira ndikati ndakamira vanga vabata demo vakudzika vachiuya ndakubata ndikubata chiko andisekura mungu madzimai ndaambuya ndakufunza pakuseka zvavo kubata chiko ndakubata nemadzimai angu ndakubata feya ndikati madzimai enyu ari kupi madzimai enyu ari kupi ndobva angosvika vanhu vanoti ndaanza ndibati pana mando ndindoga program inoita pana program inotaura zvakasiyana musandibate chikora varamba akaita akandibata umubvira wekutagare iwe ke ngachobvoko umubvira pachaputaiti anochovhoko iwe ke ndikazosvika pakudzoro ubata kora ndati aiwa usandibate bhosi panapa wandona ndine program yangu andiri kuita handina munhu wandinaye handisini madeni ndipana pachina chapana ndakamira takikizana vakasvika pauda kuti ndokutema demo ndikati kana undowanika zvakuti ati madzimai ako tema kana ndinambosvika ndakutadzira tema. Saka takazokikisa ndopa vakazotanga kushedza madzimai avo nezita romwana amasimon madzimai akazodayira anga ari kumusoro kwakuva ikakawo ndikoanzi aiwa chira pandakaziva kuti kumusoro kunechi kune munhu right kikisa ndavatasosangana pane zimuti akavaso pandakati zvamasendiregera because zvava kudani kuti inini avo ndanguda kuti madzimai ako ita zvauda ku vandiregedza vatanga kutsvaga kuti dautsvaga bamanga muri ndakati tsvaga ndiri pano ukazoti hanzi ndakutiza tsvaga ndiri pano ukazoti ndakutiza vakatsvaga vakatsvaga zveshuwa vakashayira patakati takagara ipapapo pane zidza kutochera mvura ndakati ndakuenda inini ndakasunga ndakuenda. Saka ndakusunga ndakazviona kuti munhu uyu auda kundigadzirira nyaya ndamira ndiri mukadepression ndikatirika ndimucheuka. Saka ndikazoona padini ipapo vamwe vakamira vakatanga kutsika-tsika uswa kurarisa uswa ndakatarisa ngwadii ndopakati hop apo wanga uchiita ndikati iwe usapoti ndaenda ndakatokutarisa ukutsika-tsika uswa ndiwapo takagara nguva yese padanda panga pakarara uswa ira wakuzogadzira izvo ndaenda ndobva ndatasi ndobva ndaenda ndaenda kumunda kwedu ndakazoenda kumba ndakunodhura mwana wangu ndobva ndakazonasa bhuku vachisvika kuti muprofesa asvika pano here ndikati muprofesa hasa ndamuona hangu angaisenza ubati tautisa idewo kuna amai nyamurwa variko idai kudomo matombo ndikuendeko yakurukuru. Saka apa patakabva ikoko wakasara utora nomubusa ndikutaura yeyo uenda uko tanga tiri kuyo paipa yaitsika-tsika uswa paiva vanga kuti ipapo ndopata se vandoona ndiri
sanga ichitaurwa naye ndakaona kuti vanhu vakunzwisisa zvisiri izvo apa ndakakumbira komiti ndikati achiamini katika zvinhu zvaurefu tingaendei pasini pacho chaipo chiwadi komiti takasumuka ndokuenda iko ndokunzi kuenda pamakamuri Kadzakwa. enda pamakamuri ndobva ndadzitika ndikarodika ichitika kuti pamudabati vanhu ndobva ndasvikomira pandakamira papa ndikana ndakamira panapa ndinomoto wabuda nepapapa ndashiedzera ndobva wabuda nepapa tazokukurisana apa mupaketi zosvika papi ndobva hanzi vava vatasi vaende patanga pandibatira ndopa vakatanga kuduma pano paipe pavagadzira ndikati manje makuda kuti mukugadzira nyaya zvinhu hazvinaini ava zvaitika manje so mandiwanira panapi mabuda nokupi hamuna buda nokupi asi ndakamira pamutapangwana makuti apa ndipo mandiwanira saka komiti ndobva yatonga navacheno vabva vandipo maminitsi andaya nawo wazvinzwa here Nyamuropa? Pindura tinzifana zvataura. Ndofunga ndikupindura nyaya iyi kana abuba. Inini ndakugara ndikupindura nyaya kuna abuba. Inini ndakugara ndambokwira dare ndichita abuba tabatanishi nomukadzi wangu. Ndofunga ndine zvinhu 3 zvandida kutaura. Ndinayo vane fungidziro yekuti Bobo ari kukodza mukadzi wangu kana anoziva kuda kuchii. Chokutanga ndaiti ndikanisana nomukadzi wangu kumba anoenda pamba pangu nepaboba pafinga 300 meters kuenda ipapo pomukadzi wangu anobva pamba pangu uenda unorara ukaona kwaboba akwanisi kuuya nomukadzi wangu kuti agadzirise kana chii anozoya naye kana kuti 9 usvika kutaura kuti mishanda ino mukadzi wangu ndobva aita kubvatikira ndikambonitsura ndikati Bobo iwewe kana chinge chichitadzira nomukadzi wangu kana chinge uri muyananisi unofanira kuuya uchitaura nyaya kati alright ndozona togara ndozona adzimai mumushinda uya ndaenda kumba ndandiri kumashops ndobva ndasvikaona vari kubvura sijombe rakadai ndobva ndati ko ndimi wavhimika nyama maiona upi andapona naBobo ndikati alright ndobva ndagara nazo ndikati ko akupira ipa kuti aseiko zvikanzi ayo ndabvunza vana zvikanzi akatotumwa kunonditora distributors taona Bobo tati kwakuna adzimai vacho here zvikanzi aiyo tasvikopuwa naye Bobo chaiye adzimai vacho anga vasina zvikati alright vadagara ndobva vakazoti mumwe musi china chisudu rakapera ndobva ndati adzimai tamunga kuseni adzimai imimi ndida kugadzira bhani tada kutyora fochi imimi chisakurai tumaraini mune fochi yakadzikira mukuita kuti ikwanise kupinda mhepo isumuke ini ndakugadzira bhani nemwana ndobva ndapinda mubhani mune ndakugadzira iye ndobva waenda ndofunga vangosakura 4 tumaraini munda wangu naBobo uri pamhiri nepamhiri vangosakura 4 tumaraini ndobva wauya ndobva usikondongorera maraini zvikanzi ndafunga kunowacheni ndakavadai ndikati ko munhu wandati iye ndewanisakura afunga kuti unowacha awore ndobva watora nhembe dzavo ndobva wadzika mumba pangu inini nerukova pano nepabirasa asi vakwanisa kusiya apa vakaenda pasi tuzokumutaona saka ndakachisunga matezi kudaro ndakabva ndati kune mwana wezi ndikaita kakonyuma ndikati iwe tarisa kumunda kwaBobo kuti Bobo ari Bobo anga ari kumusoro kumunda wake akapfeka saniyeti yewhite ndobva ati baba Bobo uyo ndikati ahora ndobva ndati sunge matezi ndichitarisa murume uyu ndofunga murume uyu akabva kwanga ari akasvika patsaka ndokubvisa ziyeti iyeve saniyeti chena ndobva funga akasiya mutsaka ndobva adzika indichiona ndobva ndati kuno mwana tisare ini ndaunotema kadropa kechi kuti ndiudze mwana ndikada unotoma dropa rokuti ndisungirire panhenga ndobva ndadzika kusvika paruware panowachirwa ndikuona pane mbatya chete saka pane depression pane kako paruware so pozitanga kukoni saka adzimai ndobva wakanyukoka wachibudo uchisangogo wachikwira karuware vachikwira ndatoa pano nepawaya ndobva vakatochingodikira chingondiona mbvanzi wasimon kosarendi wandati auye nehembe ari ndikamba ndati ina ndakudayira manje semunhu ndaida kuziva ndakudayira
ndobva ndadzika ndobva ndapinda nepavane ndobva ndapinda muchisango mene ndichingopinda muchisango chete ndakasvikira bhobhoyo akatomira achitofamba achitozunza chii ndobva ndakamubata bhurugwa chii chiri kumboitika chii chiri kumboitika abhobho kuti mimi mudzimai wangu ari kuwacha kuno mashure umu manye wangu anayekumba kuiteka netsana orara kwi makazotora jongwe makamupa apa nhasi adzika kurikwa kunoku kwari kuwacha muri kuti zvikanzi ndachiita weti ndakati pane madhunduru mangana echibaga apa chikatumbuka kubva kwamapa uko pane 3 madhunduru echibaga kwozoita 2 asina chinhu apa ane madeni kuti muzosvika padhuze perikuwa apana pari kuwachika chi adzimai vangu netsana ipapo naye bhobho svika ndazotora ndikati bhobho ini paipe ndakambokutaura kuti zvikuti nemhuri yangu ini handisikuda sei tikutaura nemhuri yangu handisikuda nekuti ini mhuri yangu ndini maziva mararamira inoita chichini nokurarama kwandikuita papi saka yaimbobuda bhobha saka nguva iyoyo adzimai pandaitaura navo anga varipo ndopaniri pacho ndobva ati iwe bhobha ndakudara iwe ndikabva ndatozoona kuti ini ndakumashure wani ndobva adzimai nguva iyoyo ndobva wamubuda ndobva waenda ndobva wakaenda kwachamera adzimai ndovakatomangara kwachamera inini ndakasara ndiri kumba ndasara ndiri kumba ndakazoona mupurisa wachamera chiuya zvikanzi nyamuro tokuda kumatombo ndobva ndaenda ndobva ndasvikotsanangura sematsanangura akaita se tsanangura zvose nenyaya yehope adzimai acho bhobho akabva atotaura kuti ndikutokanuka nyaya yehope yekuti vakapanana chi huku jongwe ndikati jongwe chairo mutimba wakadai wejongwe saka ine kamba ndataura nashamai vatazoenda ndikati handemoona pazvaitikira ndipatikaenda papakaningirwa masora zviyo ndikati aiwa inini handina umbowo chaicheho kuti ndavabata dzidzidzi vanhu vachiningirika because bonde munogona kuita makarara munogona kuita makangotama saka makangotama ungoziva kuti panhu paitwa chiyama saka inini umbo hasangana ndine investigation yenyaya handisi kukwira dare kana ndikukwirira ndakuvenga wachichi asi ndikumboda kutsvagurudza kuti ndinatsoona chokwadi chizere pa ndokuningirika kwandakaita saka ndakazishamisiko wabhobha vachinzi vauya kumukadzi ari kuvivire chiko takarabhira asi uye ari unotanda mone mino ichangami auna chao chata palipananda kutarisa pakubata aiwa ava chaiva ndarambidza iwe sabhuku ndiwokuyika ndaunoudza bhobho nomukadzi wake unoedza uyu nomukadzi wake waya musi wa18 Chapedza. ndofunga mazvinzwira chief NYAMAROPA vachitonga nyaya yevarume vaviri vachivati dzokerai kudzimba dzenyu mozonouya nemadzimai enyu vazova zvapupu pamusoro penyaya iyi. Isu seSly Media tinoti kana muchinge manetsana mukati medzimba dzenyu haikonai kukonzera mhirishonga asi endai munoripota nyaya dzenyu idzi kumachief anogara munharaunda dzamunogara. Isu seSly Media tinoti rambai muchifollowa muchisubscribe muchishare kuti musazorasikirwa nenyaya dzatinokuisirai paYouTube channel yedu paSlyMedia TV dzakaita yekuti bamukuru vakabatwa nhengo yavo Yesikarudzi namainini mukati medare rachief NYAMAROPA. Ini zita rangu ndinonzi Tarumbidzwa. For now, it's a bye-bye.